Good afternoon, everyone. We are back in Johannesburg, CBD. All right. Good afternoon to everyone. This is Munetsi from the Great Hope Funeral Plan. We've just arrived here in Johannesburg, CBD. During the day, you saw us, Mawana Shitika, Patatri Kumpumalanga. We've Tashika Manjemu, Johannesburg. As we're saying that we're very quick, that manya because tine family that's as we have always said that at Great Hope we are saved to serve. We love Zimbabweans and we are Zimbabweans, and will continue to serve our nation regardless of the challenges that we encounter every day in this industry. So today we are repatriating the body of Kelvina Chikore. We are repatriating this body irikuenda ku Nyazura. Okay. One of the diaries announced Sisi Deborah. I think Sisi Deborah kana muri pano muno kutontinzwa nchitaura. Ndima ndakatanga kumbotaura nawo makati mukoma munetsi tine munhu watino hama yedu rushamwa sawira wedu ashaika munodo kuti mubatsirwe nesu. We did a lot of negotiations nawo tichikurukura tichimbokweshana munongozvizivawo vanhu vanenge vachiyashikoti amukoma mobhoisi tai zvakati, and I always listen, especially kana vanhu vakauya kumadiaries. Takakweshana naSisi Deborah. Thank you very much. And she also had to make sure kuti mukoma munetsi maprovide family yangu service. Yes, you know that panofiwa panouya nema-service providers akasiyana-siyana, vamwe vachiti tinoita zvakati, but Sisi Deborah, she had to make sure to convince the family and say the best person who can do the job is Mukoma Mo Boys, and I don't want to disappoint you. And the time yavaindifonera ndandine case yandaiita, saka foni yaimbodzima ndomboidzima, but she kept on calling me svika tazosvika panhasi. So body yakasvika marimwe suro kubva kuDurban, Port Shepstone, and then ndobva yanhasi takuiendesa kuZimbabwe. So I'm going to be joined by one family member. As you know that chinangwa chedu ndechekuti munamatiro vanhu vakusimuka, vari kufamba, vari kuenda kwakasiyana-siyana. It's not easy, uyezve panitika ma-challenges akawanda muroad, and kune mamwe family members vatadza kuuya kuzoitawo service nokuti vabatikana, but they've supported the family financially. We thank you very much for the support to the family. Guys, you have to thank God if you've got a family. I'm telling you, kune ma-families akatisira zvituna zvavo ndobva vatiza nanhasi. When we're driving from Mpumalanga, I was talking to my driver to take us in more bodies. The family members have blocked us. They don't want to talk to us, but my bodies are. So if you've got a family kuti pakashaikawo vano contribute something, we really need to thank God kuti kuna vanhu vanobata angave mashamwari, masawira and so on. So I know some of you guys will want to know a small history about the deceased kuti ndiani akashaika akaita sei. We always share this information pama diaries. Mono basa ratiri kuita. I know you might be in Zimbabwe, South Africa, Namibia, America. I know kuti this live broadcast yatinoita yakuconnectai neSouth Africa. You are now have information, knowledge chichiri kuitika kuSouth Africa, vanhu vakafa vanofamba sei, ma-processes anofamba sei, so. That's why I always acknowledge the presence yeDiaries team kuti vanoita kuti zvifambe zvakanaka. Anditi. So now I'm just going to be joined one family member. I'll talk to one or two family members, and lastly, I'm just a tour and a driver. Okay, while you still discussing, Mr. Makumbe, you are one of the senior drivers. You are live on the Diaries now in Great Hope page.
Good afternoon, sir. Makadini mukoma. Ndiri right mukoma munesiprisemi. Munongogara muchingosekerera all the time. I always smile. You know, working with someone like you, ndinonzwa kusununguka kasingaite. I know you're a very humble person. You're one of the drivers okuti muchifamba handitomboiti kana problem or headache. Those are kuti my clients, I always receive very good feedback. Sure, Mr. You makabva kuZimbabwe kanditi. Yeah. Maibva kupi? Mamaendesa body kupi? Akandaendesa body kuChiredzi. Chiredzi, and hamuna kuzorara. Muchingobva kuChiredzi vanango kuti mudhara tokubata pauro. Please enda kuport. You know, sometimes zvinoita kunge ndakomanda ka, but ndinonzwa kuti you're always available. Kungonzwisiso ndakakuudza kuti mukoma pane dambudziko family yakatomirira. Taudzwa kunzi munofanira kusvika, and you made makabva mamhanya makaita kuti musvike mutore body. How jeni yanga iri sei kuenda nekutsoka? Yeah, journey yedu, it was very nice. Sezvo tanga takaneta yedu, but we managed kuti tisvike ikoko. Ndofunga takatosvika yedu 4 o'clock inovharwa ku forensic yakuda kutochaya, but we managed kuti tidini titore body yedu nehama dzaMr. Kelvin. All right. Tidzoke tiuye navo. So now body iri kuenda kuNyazura. Have you been in Nyazura before? Yeah, ndakambosvika zvangu kuNyazura. Anditika. All right. Just gonna be so anyway ndinoda kuti mufambe zvakanaka nefamily. You know, sometimes I have to select kuti family yakati ndinopa driver wakati. I know all the drivers, their strengths, their weaknesses, but you are one of the hard workers. Yokuti makangoti masiya basa ndotorwara ndiri mudumbu. And thank you very much, guys. Shona inombotiza. All right, so I'm going to be joined by Miraini Chipap. Okay. You are live on Great Hope page and Sisimeli Diaries, and just tell us kuti ndimani. Oh, ndimani kutaura nawo. Oh, sorry zvenyu. Alright, ndini Lydia Nyaunga. Munhu ashaika uyu ndiani wenyu? Miraini Chipap. Yeah, ndoti kamera yangu. Yes, nditarisei. Yeah, wenyu. Ipo pana munhu ashaika ndiani wenyu? It's like a brother to me, next door, Mushapedo. Oh, all right. You are one of the people who are kuenda neboti kuZimbabwe. No, Ima musikukwanisa kuenda. All right. Munhu ashaika angakura sei, anga nemhuri here? Yeah, angaine vana 2. Oh, vana 2. Oh, all right. Angari munhu akaita sei yake in general. Kungotaura 1 or 2 words to describe him. I don't know analai. Kelvin angari munhu wevanhu. Angari munhu aisocialize nevanhu mostly. Angari munhu wekuti angasingasarudze. Angari ngori munhu wekuti chero kangomuona aikukudza. Even to me aisandidedza nezita. Aitondishedza nemutupo wabonga muri sei this and that. Kuri seJoburg tichingotaura tichicommunicata. Angari munhu angari right next door to me. And how has this affected the entire family, my friends? Oh, it's painful. I don't know that. It's painful. I can't believe this. Saka vana vari kumusha kunotauri kuno? Oh, you're not sure. But vari kuZimbabwe vari kureacta sei? How are they coping with the situation at the moment? Everyone. I know there is also a pressure vanhu vari kumusha vachidawo kuti bhodhi ita sei ichiuya. You know, kusvika kwebhodhi kunoita kuti vanhu healing pain ite ichidzikira. The moment ekuti makangogara makamirira bhodhi kuuya haisati yasvika makangomirira zvinoaffecta mafamilies. Yeah. Thank you very much, my sister, for coming and supporting the family. I tell you, tine mamwe ma service atinoita ekuti panenge pasina pane vanhu 2. If you follow me on Sisimeli Diaries, panokona pane vanhu 2 chaipo. Zonguva pane ya munhu 1 kuzongoita kuti bhodhi aonekane nebhodhi, but maratidza rudo rwekuti usawira hauna kuperera kuZimbabwe, wakangokontinya and muchiri mauya pano kuzoti goodbye. Thank you very much. Yeah. Miraini Chipap. Oh, ndewavo. Vuya Miraini Chipap hanzvadzi. Just say zita renyu vanzvadzi. Ndokumbira kuti mubvise yenyu mask. Sorry. Yeah. I know voice renyu ragara riri pasi. Sorry yenyu kuzodaro. Yeah. Yes. All right. Mashaik, I think you have your confidence. Thank you very much. Munhu ashaika angari ani wenyu?
muvakidzani wangu Yes. musha takatokura tese kubva tichiri kucresh. Uchiri kucrash. Okay. On the other hand unongoziva zvekumusha ukama hauchaiko. Ndizvozvo. Kune rimwe divi hanzvadzi yangu yakaroora ikoko kwachikori saka tiri wakwasha zvekare kwachikori. All right. Imi madzadzi mauya zita nditete handiti. Inini ndoitwa Runungana. Yes. Kevi kusaidi kwedu isusu kwaUnyongana. Yes. Ndiwana sekuru. All right. But recently munin'ina waKevi akaroora mwana wahanzvadzi yangu. So Kevi manje ndakumona semukuwasha. Mukwambo wangu atondisiya uyu. All right. Anga ari munhu akaita seje tanzi kuona wangu wachitaura kuti hanzi munhu anga akasununguka anga ari munhu wevanhu. Anga ari munhu wevanhu zvishwa tarwadziwa ndosaka tati tiuye pano tikwanise kuonekana nemutemi waKevi wakuenda kumusha. Imi muri kuenda kumusha nditi? Aiwa inini hamusi kuenda. Saka vari kuenda ndevapi? Ndiri kuvaona vari kuenda. Please ngaungoyo 1 or 2 people. But nda kungokutendai nerudo rwamaita rwekuungana. I don't know, you know what, ndinofila bad kuti vanhu vakaenda vodzozotadza kudzoka, because remember kuti kupera kwemwedzi kune mabhills anoda kubhadharwa chii and so on, and I don't want any of my clients kuenda kulindela detention. It's very bad. Yeah. All right. No, ndakukutenda yangu nerudo rwenyu rwamaita rwese rwekuya kuzosupporta family iyi mukoma Kevi vachienda. Just rate our service. Just be honest to me. Pandinokanganisa ndoimprovewo. Ndiri sei vari kuya? Oh, all right. So far 98. Oh, mukoma makadini? Yes, tarangu ndetwa Munetsi. I'm the director of company inonzi Great Hope inonzi Munetsi Funerals. All right. I want to thank you for showing confidence matiri kuti vamunetsi tokumbira kuti mubate basa raKevi muendese kuZimbabwe. Zita renyu munetwani? Ndetwa Wisdom Shumba. Mukoma Shumba. Okay. Vaisa vandataurana vangu vachiti muri one of the best friends. All right. Saka Best friend, my best. All right. Muchikura angari munhu akaita sei? Angari munhu munhu aifara kufara. Aikasikawo kuzoramawo zvake, but zvinongoitika maweakness as someone kuti yes. He was just a happy man. All right. Saka imi muri kuendawo kuZimbabwe neboard. Aiwa, maita zvakanaka mukoma. Rudo rwamuri kuita rwakanaka ende tinorukudza zvikuru. I know kusiya mabasa enyu responsibilities nekunetsa kuri kuita border COVID and moti makuendawo kuZimbabwe. Aiwa, Mwari ngaakuropafadzei. Tongonamata kuti mafamba zvakanaka mundotibatirawo basa. Tenda nemiwo rambai muchibatsirawo semabatsirira muri kuita. Anditika hope kuti munongoramba muchingoita kudaro, service yenyu chingoramba yakadaro. Anditika mukoma. Thank you very much. Anditika. Muri kufamba namakumbe uya. He's one of the best drivers. I know pamuchaenda muchachambokotsira muchasvika mazivana muchakurukura kusvika nyaya dzapera. Anditika. Usaseso music inobowa kaiwo. Kana uchifamba nevanhu. Nhasi handitoisi music, ndoda ivo ndo watinge chitaura. Anditika. Guys, anditika. Ndingokumbira kuti dai mafamba zvakanaka, mudzoka zvakanaka. Anditika. God bless you. Thanks. Okay. Guys, ndo patinosvika panhasi. Thank you very much those who have been watching us. Takuda kuita kugadzirira kuti bhodhi ichibuda vachienda kuZimbabwe kunyazura. Thank you very much for the support. Please don't forget to join our funeral police anditi. Mungoramba muchingotitsigirawo mareferrals vanongoramba nhasi tari kumubva about 2 or 3 bodies. Vazhinji vacho vangu vachingotota tinokuonai paSisimeli Diaries and so on. Saka ndo basa ratinoitawo rokushandawo nemaZimbabweans. Thank you very much. All right.